Apo basara pera ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamziwa mponesi apo achazouya, iye anondikashira kumusha. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa mema zvazi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kukudza nerudo ronemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa mema zvazi mumaoko ake. Ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu auya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa mema zvazi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo chisingazovi neurombo. Ndichaimba nevese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamziwa apo ndichazomira naye. Ndichamziwa mema zvazi mumaoko ake. I'm gonna write by the chariot in the morning, Lord. I'm gonna write by the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna write by the chariot in the morning, Lord. I'm gonna write by the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day.
I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'll never forget that day, riding the chariot to see my Lord. When my sins were taken away, riding the chariot to see my Lord. I'll never forget that day, riding the chariot to see my Lord. I'll see my Lord in judgment day, riding the chariot to see my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Kwaziwai vana vaMwari, toda kupa kutenda mukati menguva ino yatasangana mukati meshoko raMwari kuti tidzidze tiwane dzimwe pfungwa dzingatibatsira kuti tirapwe neshoko iri, ritibatsire tose kuti tisare tamira panzvimbo. Mukati menguva inoi kushuva kwangu zvikuru kuti ndidzidze nemi kubva mubhuku raJohn chapter 5. Pane pfungwa dziri pabhuku raJohn chapter 5. Tichaverenga chapter kusvikira pavhesi ya9. Asi pfungwa inokosha yatichagara pairi zvikuru iri pavhesi ya7. Regai ndipe musoro wenyaya unoti ndinoshayiwa anondisundidzira. Ndinoshayiwa anondisundidzira. Regai ndiverenge pfungwa idzi. Vhesi 1 inoti shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuvo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Bethesda nechiHebheru. Raiva namabiravira 5. Mukati mawo, vhesi 3, makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaonyana, vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Vhesi 4 yoti, nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyange akanga akabatwa nokurwara kupi nokupi. Vhesi 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 37. Jesu akati abona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Verse 7, which is our main key text. Murwere akapindura akati,
Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva. Kana mvura ichibvongodzwa. Asi ndinoti kana ndoenda, mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Regai tiinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva ino yamatitendera kuwana kuteerera shoko renyu. Shoko renyu rine simba, rinosvika panoparadzana mongo namafupa. Tibetserei patiri kuteerera shoko iri. Vamwe vedu tine kurwara kwakasiyana siyana. Vamwe vedu tina matambudziko akasiyana siyana. Tibetserei shoko ranhasi uve mushonga wokutirapa. Pamuri kushanyira pamadziva atiri akasiyana, musatitendera kusara tiripo. Tirayirewo kuti tisimuke, titoro nhoo dzedu tifambe muupenyu utsva. Tanamata muzita raJesu, amen. Toda kutenda. Bhuku yedu iri kutiudza kuti shure kwa izvozvo pakanga paine mutambo wavaJudha waivapo paJerusarema. Munyori uri kubudisa pfungwa yokuti panapa Jesu haana kuinda padziva reBethesda pamazuva mamwe aiva ordinary, but wakazviita une Jesu kurega mutambo wePaseka uitike kuJerusarema, agoshanyira dziva reBethesda panguva imwe chete apo guta rakanga rakazara navaJudha. Guta rakanga rizere navaFarisi. Guta rakanga rizere namascribes navanyori. Guta rakanga rizere navakuru vaiziva mutemo. Jesu ndo paari kuinda paguta padziva reBethesda. Achinda padziva reBethesda, Jesu uri kusangana navazhinji vakanga vavete padziva. Munyori unoti, ukaverenga Bible commentary ichitaura pamusoro pezuva iri, inoti nzira dzakanga dzizere, all roads were leading to Jerusalem. Nemhaka yekuti waiva mutambo wePaseka waiitiwa kamwe chete pagore. Saka nzira dzose dzakanga dzakananga kuJerusarema kuti vandosangana naMwari. Jesu wava kuinda padziva, uri kusangana nemurume wakanga ane 38 years. 38 years akagara padziva reBethesda aine kurwara kwake. Pane pfungwa inokosha ipapapo. 38 years dzakanga dzagara murume uyu paBethesda. Bhuku rinobudisa pfungwa inondinakidza inoti Jesu waizviziva. Ukaverenga vhesi inoti zvaaiziva kuti murume uyu wakanga akadaro kwenguva zhinji. Jesu unoita une haana situation yaakanga asingazivi pavanhu vakanga vari paBethesda. Wakanga achiziva vose. Munyori webhuku rinonzi Desire of Ages papeji 206 unoti pavanhu vakanga vari paBethesda apa, murume wamakore 38 aripo uyu, vanoti his case
was the worst of these assembled on the brink of the pool. Vanoti pavanhu vose vakanga varipo, ndiye wakanga ari munhu wainzwisa urombo kupfuura vanhu vose. Zvakadaro Jesu unorega munhu unonzwisa urombo for 38 years agere paBethesda. Regai timbotarisa kuti ko iro Bethesda chaimbova chii, inzvimbo yakaita sei. Ukadzidza zvakanaka vadzidzi veshoko raMwari vanoti zita rokuti Bethesda pachiHebheru rakatorwa kana kuti rakabiwa richibva kupfungwa yechiAramaiki inoti Bethesda, kureva kuti imba yenyasha, house of grace. Saka Jesu uri kurega munhu achigara 38 years paimba yenyasha, ari muterrible situation, ari muchimiro chinohwisa urombo, chimiro chisingagariki, chimiro chisingabviri kuti munhu ararame ari. But Jesu unozviita nhando, unorega munhu arimo for 38 years. Regai nditaure navamwe mai, nditi zvinogona mai kugara makore mazhinji muri muchechi yaMwari. Zvinogona mai kugara makore mazhinji muri mai vedhoka, muri mai veruwadzano, muchitoshumira navamwe, mugozikamwa muri nhengo yeprayer band yakasimba zvakadai, muchitangira vanhu vose kumuka, murimi munomutsa vamwe vaneta moyo. Asi zvinogona kuti kushayikwe zuva rimwe ramunosongana nenyasha dzaMwari, mugogara musituation yenyu, mugogara muchimiro chenyu for some time, pamakore denga risati raburukira nyaya yenyu. Saka panapa tinoona murume uyu unogara for 38 years. Vadzidzi veshoko raMwari vanoti ministry yaJesu was only 3.5 years, meaning kuti Jesu ari kudenga asati aburuka panyika inoi. Wakavona murume agere padziva reBethesda, paitinerary yake Jesu ndokubva anyora kuti pandichadzika ndikandozvarwa naMaria, pandichaburuka panyika, pandichadzira ndikaenda panyika ndikandozvarwa paministry yangu, ndobva anyora kuti ndinofanira kuzopfuura napadziva rinonzi reBethesda ndiwanire murume uyo nyasha. Vanyori vamwe vanoti chimiro chaiva nomurume uyu, urwere rwaiva nahwo. Ukaverenga zvakanaka pavhesi ya 5 inoti zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake. Vadzidzi veshoko raMwari vanoti kurwara kwakanga kune muchinda uyu kwaiva kwakonzerwa nokuda kwezvivi zvake. Saka vanhu vakamuregedza, vakamurega, vakati tokowaro, zvakuwana nemhaka yezvivi zvako. Saka hakuna munhu waigona kumubetsera, hakuna zvepasi nokudenga munhu unogona kudzikinura munhu kubva muchivi chake. Apa hapakwani mabhishopi apa hapakwani n'anga apa hapakwani vaprofita apa mafata hakwani apa. Nemhaka yei munyori unoti hakuna zita ratakapiwa kudenga napasi ratingasunungugwa naro kunze kwezita raJesu. Saka biblically murume waiti ndinoshaiwa unondisundidzira
waireva zvokwadi. Nemhaka yei yake was not just infirmity, kwakusiri kurwara chete, kwaiva kurwara kwakanga kwakonzerwa nezvivi. Saka hama dzake dzinomutora, dzinoenda naye padziva reBethesda, dzinoti isu patinokwanisa kukubatsira kukusvitsa pano, ndava zvekubvongodzwa kwemvura. Hama yangu, wotomirira kubvongodzwa kwemvura kuchiitwa, wotaimira painobvongodzwa, wowira kuti upone, nokuti izvi ndiwo wakazvitsvakira. Kuna vanhu vari muzvimiro zvakadai. Vamwe vedu vanorwara nemhaka yezvavakazvitsvakira. Kune vanhu vari muzvimiro zvakadai. Vamwe vedu vakavata muzvipatara nemhaka yezvavakazvitsvakira. Murume uyu munyori unoti wakanga azvitsvakira nyaya dzake ndokurwara. Ukaverenga Desire of Ages inoti kwakanga kuri kurohwa neshamu naMwari. Saka kesi yake hakuna waigona kuita intercede kuti agone kumubvisa munyaya yake. Tine zvimiro zvatiri. Dzimwe nguva zvakauya nemhaka yekusaiteerera shoko raMwari. Tine zvimiro zvatiri. Vamwe tapinda mukati mamadrugs, hatichagoni kunyange kubuda maari. Inyaya dzatakazvitsvakira. Vamwe tapinda mukati menyaya dzokudhakwa kwakasiyana. Inyaya dzatakazvitsvakira dzatisingachagoni kubuda. Vamwe vedu tine kenza chaiyo, imwe yakauyiswa nenyaya yokuti taimwa nokuda zvinobata. Asi masituation atava, hakuchina doctor, hakuchina any physician, hakuchina herbalist unogona kutibura matambudziko akadai. Saka murume we38 years unoti, Jesu ndizvo ndiripo pano paimba yenyasha, asi ndinoshaiwa unondisundidzira. Ndinoshaiwa unondisundidzira. Rega ndikubudze hama yangu mudikano, hazvichadi vanhu, hazvichadi vanhu. Nokuti ukaverenga pfungwa iyi paverse 7, umwe munyori unoti the pathetic replied, I am here, I have no man. Munyori umwe unendira mberi unoti, this lays a story of physical misery, desertion by friends, and of the repeated revival of hope, followed each time by bitter disappointment. At this time, in the narrative, his hope was still centered on the miraculous pool. Zvikanzi kutarira kwake kana kuti tariro yake yakanga yakangosimwa chete pakubvongodzwa kwemvura. Asi munyori woti pavanhu vakanga varipo, his case was the worst of these assembled on the brink of the pool. Vonai kuoma kwenyaya yomuchinda. His hope was centered on miraculous pool, but his case was the worst of the assembled. Zvikanzi tariro yake yaiva pamvura inofanira kubvongodzwa, but nyaya yake yokurwara kwake was the worst. Reve kuti hapana kuporeswa kwaaigona kuwana kunze kwokuti Jesu apindira nomwe mutovo. Nyaya yako yakatonzi haichabviri. Makaenda kuchipatara maimi, mukanzi kenza yenyu yapa stage 4. Makaenda kuchipatara baba imi, mukarwara kusvikira madischargiwa,
mukanzi kuhama dzenyu aiwa vatorei vainde, mungonomirira mazuva muri kumba. Makaenda kuchipatara mai, mukatonzi BP renyu iri rava ramakore muchirarama namapiritsi. Makaenda kuchipatara mai, baba mukanzi shuga yenyu iyi hamuchagoni kuti tiibvise, chomoita kugara nokurarama muchiimaneja. Tariro yenyu ndokubva yadzima. Nemhaka yei yakanga yakasimwa mune vanoziva venyika ino. But muchinda uyu unoti chero zvakadaro pano pachiratidza kuti hapana tariro. Chero zvakadaro ndagara muchechi kwamakore, vamwe vachichata ini ndichisara. I will remain on the brink. Tariro yemuchinda uyu inoti hazvina basa, ndagara musangano ndiri rovha. Vamwe vari kuwana mabasa zuva rimwe nerimwe. My caste is the worst of all. Asi unoti I will remain on the brink. Muchinda unoti hazvina basa, taka-apply mavisa navamwe. Vamwe vakatoinda miri kuchando. Ini ndasara ndiri pano ndoga, ndiripo paimba yenyasha. I will remain on the brink. Unoti hazvina basa, takanyora chikoro navamwe tikapasa tose. Pamacredits andaitova nawo ndakanga ndakakunda vakawanda, but nemhaka yokuti vakawana wakavasundidzira, ini ndaramba ndiri pano for 38 years. Vamwe vakaona mascholarship vakaenda. Hazvina basa, washanda pakambani, mapromotion anouya achikudanyanga iwe. Asi uyu muchinda uyu unoti ndicharamba ndiri pano kusvikira ndawana anondisundidzira. Ngai ndikuudzei vana vaMwari, mukati maupenyu hwatorarama so, kune vanhu vari pamhenderekedzo yeBethesda, nzvimbo iri right chaiyo vari pairi. But nyaya yomuchinda uyu unoti handitsvaki unondisesedza zvakanaka, handitsvaki unofamba neni in my comfort, handitsvaki unondiisa pauche kuti ndipinde zvakanaka. Uri kuti chero ndikawana dzenga rimwe rinoita zvokundisundidzira chero nehasha, chandinoda kuwira kekutanga kuti ndiwane nyasha dzaMwari. Saka ukadzidza panzi paJerusarema pacho ipapapo pakanga pane suwo rainzi ramakwai. Suwo ramakwai yaiva nzvimbo yaitengesegwa makwai for sacrifices purposes. Saka ndoda kuti tingovona zvishoma chimiro chakanga chiri paBethesda. Ipapo patiri kuti imba yenyasha, vaitengesa vemisika vaiuya kuzotengesa makwai, vachiziva kuti vanhu vaJudha vanouya vanofanira kupinda nechibayiro. Saka yakanga iri nzvimbo yaiva nenoisi, chekutanga. Chechipiri, yakanga iri nzvimbo yaiva netsvina. Chechitatu, yakanga iri nzvimbo yakanga ine congestion, vanhu vakanga vakatsikirirana, zvipfuwo zvanga zvakatsikirirana. Saka munyori unoti ipapo pasuwo ramakwai ndipo pakanga pane dziva reBethesda. Regai ndikuudzei pfungwa inokosha. Imomo musangano mune ruzha, imomo musangano muna madivisions ekusaiwirirana, imomo muchechi mune zvivi netsvina yose.
imomo musangano makasangana macharacters ose, vamwe vanokufarira nevamwe vakakumaka. Bhuku iri kuti ndo makanga mune dziva reBethesda. Saka tiri kudzidzei? Tiri kudzidza pfungwa inoti usabudiswa pakutenda nomunhu, usabviswa musangano nomunhu nechikonzero chipi zvacho. Remain on the brink. Rambira ipapo. Nemhaka yei tichirambira ipapo? Business resangano kuuyisa varume navakadzi, vakomana navasikana kuti vagone kuwira mumvura kana yabvongodzwa, vagosiya zvivi. Umwe noumwe une kurwara kwake. Saka usabudiswa muchipatara noumwe murwere. Pfungwa golden idea inokosha zvakare iri kuti mukati mawo, verse 3, mawo kubvira mabiravira, magedhe kana kuti masuo, mukati mawo masuo wamashanu makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaonyana vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Saka paiva namagedhe mashanu. Pandaiita tsvakurudzo yokuona nokuongorora kuti sei magedhe aiva mashanu, bhuku rinotaura pfungwa inoti akanga asiri magedhe ekungopinda nje. The ancient Jewish background vaiti kana vachivaka dzimba, vachivaka dzimba dzamadzimambo, vaisa anonzi mapochi kana kuti anonzi mabiravira. Airevei? Aireva kuti the moment yaunopinda napasuo iro rainzi biravira, waindobudira to the king's palace kana kuti to the king's throne. Ukaverenga reference 1 Kings chapter 7 verse 6, inoti Solomon paivaka imba yake wakaisa mabiravira aizoenda kuchigaro chake chevushe. Saka munhu waiti kana achida kusangana namambo waiuya womira pagedhe, womirira kutendekwa netsvimbo kuti anzi pinda wabvumidzwa. Kana aipinda pabiravira asina kutendekwa netsvimbo, zvaigona kumuurayisa. Kana ari mukadzi wamambo, zvaigona kumutoreresa vuhosi. Rangarirai Vashiti achitoregwa vuhosi huchipuwa Esther. Vakaita izvozvo nemhaka yekuti vaindomira pamberi pamambo. Mambo ndiye waitendeka netsvimbo. Saka pfungwa yatiri kunokora panapa, ukadzidza pana Matthew chapter 26 verse 71, paiva negedhe rainanga pamuchinda waitonga wainzi Caiphas. Ukaverenga Ezekiel chapter 8 verse 16, inoti ndakaona varume vakanga vakafuratira aritari netembere, vakamira pamasuo vakatarisa kumabvazuva. Yaiva sanctuary yaitaridza iyo kuti yaiva namagedhe muinner court that were leading to the most holy place. Ndo kwaiva nechigaro chaMwari yainzi the mercy seat. Ndo maiwanikwa Shekinah glory mukati imomo. Ndo maiva nethe cherubims dzaiva dzakafukidzira chigaro chobushe. Ndo maipwititika rusenzi ruchiinda kudenga kuratidza kuti minyengetero yavatsvene inohwikwa. Ndo maipinda muprista mukuru achireverera mhaka dzavanhu.
Saka Bethesda rakanga rakakomberedzwa namabiravira mashanu. Kureva kuti when it comes to the duty yokureverera zvivi zvavanhu, zvinotsvaka kuti vanhu vapinde napamagedhe. Magedhe awa anga achindosangana naMichael, Jehovah Shalom, our peace. Magedhe iwayawo aiti kana apinda muBethesda, vanhu vaisangana ne-the presence of God. Mwari akazvideredza akauya kuzobvongodza mvura kusvika palevhu yokutenda kwavanhu. Saka panapa murume uyu uri kusangana naJesu achipinda nerimwe gedhe raakanga avete. Zvaaiziva hake ndopfungwa inondinakidza. Mai, nyaya yenyu Mwari unoiziva. Mwari haatogwi nesurprise nezvinhu. Mwari haapuwi latest kuti hai pane nyaya ndawa yaitika kuplanet Earth. Zvinhu zvose zvakanyogwa. Zvaaiziva hake. Vatete, nyaya yenyu inozikamwa. Kuti makura zvakadii muri muchechi musati mawanikwa. Nyaya yenyu inozikamwa. 38 years. Vazhinji vari kuteerera shoko rinei. Vamwe vaduku pakurwara kwomuchinda uyu. 38 years. Vanotaura vanoti life begins at 40. But murume uyu wakanga ane 38 years kurwara kwake, kwete makore ake iye kurwara kwake 38 years. Handizivi tikabatanidza makore ekurwara kwake neake ekuberekwa, handizivi kuti urwere uhu hwakanga hwamusvitsa papi. Saka munyori unoti 38 years inoratidza kuti murume uyu agere paBethesda. Inoratidza kuti murume uyu wakanga ane mwoyo murefu. Patience. Mwe munyori unoti it was the test of patience. Kwaiva kuedza kana kuti kwaiva kuyerwa kwekutendeka nemwoyo wake murefu. Umwe munyori waindirira mberi woti patience pays. Kumirira kunobhadhara. Kune vanhu vakabva panzvimbo dzokumira vakanyengetera minyengetero. Mwari akagadzira mahamba emhinduro dzavo. Pavakazouya panyika nemhinduro, wanei hai Samantha wakanga anamatira muchato wakatotizira mukumbo, vakauya nemhinduro. Wanei hai mukomana uya wakanga anamatira basa rakanaka, wakatoinda ike zvino wakarega zvokunamata. Mwari oti kudenga uko kune mhinduro zhinji dzevanhu vakanamata zuro, vamwe vakanamata kare, vamwe makore apfuura, but vakakonewa kumira panzvimbo dzavo nekutendeka. Saka kudenga kune storeroom yeminyengetero yemapackages akanga asungwa aifanira kuti vanhu vabuye vaponeswe kana kuti minyengetero yavo ihwikwe. Saka kudenga kune mapackages ariko evanhu vasina kugona kumira panzvimbo dzavo. Handizivi kuda uri umwe woumwe wakanyengetera munamato ndokubva wabva panzvimbo. Rambira padziva. Imwe pfungwa inokosha. Bhuku inoti padziva reBethesda. Tererai apa. Padziva reBethesda, o paimba yenyasha. Zvondishamisa kuti sei paimba yenyasha pachiwanikwa vanhu vari muzvimiro zvakasiyana. Panonzi padziva reBethesda pakanga posangana vanhu vakaipa zvikuru, evil men. Munyori webhuku ronzi of Ages, why they were evil men who took advantage of the disadvantaged. Paiva navarume vakanga vakaipa chose, vaitora mukana wevakaremara
waitora mikana yevanorwara, vaitora mikana with the disabled, the deaf, the dumb, the crippled, and all the disadvantaged, kuti vaite mari navo. Ndo nyika yatiri kurarama. Nyika yatiri kurarama iyi, kune vanhu vari kutora mukana of the disadvantaged, evil men and wicked men who do not have heart, varume vasina moyo. Kuna varume vakadaro vanotora mikana wevanhu vapinda padambudziko kuti vaite mari navo. Ndaishamisika ini kuti mota imwe chete inogona kubhadharwa nomunhu kuinda nomunhu kuchipatara $3, kana akandokundikana akafa, iyoyo mota imwe chete yambobhadharwa $3 nomurwere, nemhaka yekuti vavapa disadvantage. Murwere umwe chete unogona kuda mombe mbiri kudzoka kumba. They take advantage of the disadvantaged. Kuna vanhu vari kuchengeta vanotambura, kwete nemhaka yekuti vane moyo wokunzwira, but they are taking advantage of the disadvantaged. Cheap labor yaanovona. Kuna vanhu vari kuchengeta nherera dzokwavo, kwete kuti mweya wokunzwira, but vari kutora mukana wevanhu vanovashandira mahara. Iye vana vake achiindisa kuzvikoro. Saka munhu uri musituation yakadaro, uri kuti ndiripo paimba yenyasha, ndizvo musi wakafa baba vangu vanhu vakandirwirana, vakati uyu ndini ndienda naye, ende pavaishara vaitoshara vakakura kuda kutora mukana, nokuti vadiki waiona kuti pachine basa rokuvakudza. They took advantage yokuti havana zvavachagona kuita, havachina choice. Saka padziva iri pakanga pava panzvimbo yokutengesera, pakanga papa marketplace, sezvakaita pambare pakanga pazara matsotsi, robbers, pakanga pazara mbavha, pakanga pazara zvifeve, commercial sex workers, pakanga pazara vaichinja mari, money changers. Panzvimbo imwe chete pakanga pazara vemishikashika, mahwindi akanga aripo. Panzvimbo imwe chete pakanga pazara vaprofita venhema vaimirira kunyepera, vairwara. Panzvimbo imwe chete madzimai emisika aiwadza zuva rimwe nerimwe. N'anga dzakanga dzavapo, vamaherbs vakanga varipo, vaitengesa mawheelchair vaivapo nokuti yaiva nzvimbo yezvirema. Vesocial work vaiuya kuzoita mainvestigations avo ipapo. Madonors vaiuya, vairidza vamabhendi vaiuya vachiridza, vaibika sadza vaivapo nemhaka yekuti paigariwa ipapo. Saka munyori unonzi Ellen White unoti pakapedzisira pava nama-structures, unplanned structures akanga akatenderera dziva reBethesda. Pakanga pava nedzimba dzakasiyana-siyana, masharets, dzimba dzakasiyana-siyana dzakavakwa, dzimba dzakangovakwa temporary kuti kana munhu kwaizonaya in the chilliness of the night and the heat of the day, dzaivabetsera kuti vagare imomo vakachengeteka. Saka ikanga vane nzvimbo inonoisa. Saka vaitengesa, kana vaiona munhu unogara for 38 years, kwavari yaiva a permanent client.
Saka vanga vasingadi kuponeswa kwomunhu. Vasingadi kuponeswa kwomunhu. Regai titaure pfungwa inoti tigopedzisa. Paakaponeswa muchinda uyu. Ukaverenga kunonzi vaJudha vakamuona akasenga tsapata nechimubhedha chake chirupasa. Ndobva vati ndiani wakuporesa nhasi zuva reSabata? Sei iwe uchifamba nezuva reSabata? Sei wasimudza nhovo nezuva reSabata? Munyori webhuku commentary unoti of the first 7 recorded Sabbath miracles, this was the first recorded. Pane mamwe 7 akaitwa naJesu, iri ndiro rokutanga iri. Saka munyori unoti vaJudha pavakaona muchinda uyu vakamutsamwira, vakamuudza kuti izvi zvourayisa izvi, zvenyaya yekuti waporeswa havana kufara nazvo. Kune vanhu who is in the church but not pabusiness rokuponeswa kwavanhu. Ivo basa ravo kudzikatira vanoponeswa. Saka varume ava, the scribes and the Pharisees, vavakabata bhuku rainzi Mishnah pachiGreek, rakanga rakalistiwa the 39 list of unlawful works, mabasa airambidzwa kuitwa nezuva reSabata. Munyori unoti of the 39 listed list, unoti iyo kusimudza tsapata was the last listed. Atiti the last listed tikuroti pane zvairambidzwa kuitwa navaJudha. Iyi yakanga iri yeimwe yenyaya iri panhamba 39. Kurova kuti dzimwe dzaitokosha dzaiva kumusoro, dzokuti munhu waisafanira kubika neSabata, munhu waisafanira kuinda mumunda neSabata, munhu waisafanira kusenga mutoro mikuru neSabata, munhu waisafanira kupinda mumunda kutanahura neSabata. Iyi yekusengwa kwemanyatera was the last listed. VaJudha vanotsamwa. Gai ndidzokere papfungwa inoti ndinoshayiwa unondisundidzira, toda kunamata. Jesu unomuvhunza a rhetoric question. Ama yangu, unoda here kuponeswa? Jesu unovhunza mubvunzo nhando. Sei akavhunza mubvunzo weJesu zvaaiziva kuti unoda kuponeswa? Iko koga kugara, amen, kugara pamhenderekedzo zvaireva kuti unoda kuponeswa. Kune vanhu vari muchechi who are after people who want to be saved. Ndakambosiona ini pane imwe chechi, munhu auya akapfeka minisketi, akapenda nzara dzake, ane necklace yake namaearring ake, nemhaka yekuti ivo havatendi izvozvo. Munhu wauya pamusangano weeffort, varume navakadzi vane simba vakamubata vachimukwevera panze. Tererai vanhu vaMwari, ichocho chaita kuti ambogona kutombouya kuzoteerera shoko raMwari, mweya wamutuma. Kuna vanhu vakadaro muchechi who are after people vanoda kuponeswa. Saka muchinda uyu unoti ndinoshayiwa unondisundidzira. Handizivi kumba kwenyu, kudzinza rokwenyu, variko vakasiyiwa navakainda, vari kuti hai handinei nokuiswa kuzvikoro zvinodhura. That ordinary school, the cheapest in the local, ndoya ndongoda kuona unondibhadharira. Handizivi kudzinza rokwenyu. Kune vakasara vanotambudzika, vamwe vacho vanorwara zvinotsvaka mari shomanene. Uri kuti ndinoshayiwa unondiindisa kutheater. Handizivi hama yangu, washayiwa here mari shomanene yaungaitira vonyasha muzukuru mwana weyazvanzi yako? Washayiwa mari yeregistration, uri kungoti ndoshayiwa unondisundidzira? Vamwe vakaona mascholarship vakaenda, vamwe vakaona chokuti nechokuti. Uri kuti kana ini ndaiwana mukana wekusundidzibwa ndaigona kupinda ini, kana ndaiwana mukana
wekuwana unondisundidzira ndaigona kupinda. Mwari ngavatiitire nyasha, Mwari ngavatibetsere. Ngatitarise patakamira, ngatitarise kurudyi nokuruboshwe. Hakuna here hama dzokwedu ukaverenga imwe bhuku yoti kana munhu asingachengetiwo kwake, zvikuru weimba yake warasha kutenda. Da kunamata mukati mamangwanani ano variko kwenyu, hakuna dzinza risina zvaro. Munyoro kuti Ndinoshaiwa unondisundidzira. Regai ndikuudzei, kana Jesu ouya haaiti zvokusundidzira. Ukaverenga mapisarema 1:18 verse 13 inoti kundisundidzira wakandisundidzira hako, asi Jehovha wakamira neni. Regai ndikuudzei, kusundidzira variko vanotosundidzira zvokuti munhu afe, asi kwatiri kuda panapa tiri kuda kusundidzira kwokuti munhu awire munyasha. Toda kunamata panguva ino Mwari vatiitire zvakanaka. Tindorangarira hama dzokwedu tigone kudzisundidzira. Tirangarira hama dzokwedu, unongoda capital shomanene yokuti atange bhizinisi, unongoda padoko kuti atange zvaanoda. Umwe chaiye haadi zvikuru, unodemba kuti dendaiwana huku 20 dzoga, 20 chete, zvangu zvaita. Dendaiwana unondibhadharira metsi dzoga dzandakafoira, zvangu zvaita. Dendaiwana ini unondiitisa dress making chete, zvangu zvaita. Mwari ngavatibetsere. Kana aripo unoti Ndinoshaiwa unondisundidzira, chero vanhu vakakusiya, chero vanhu vakakuramba, there is a God in heaven. Kudenga kuna Mwari. Uchadarika nepauvete, uchadarika nepaugere, uchadarika nepawakatambarara, uchadarika nepawagariswa nomuvengi, agokusimudza. Munyori woti paakasimudzwa wakafamba akaenda noupenyu hutsva. Mwari ngavatiitire nyasha mukati megore rino iri. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pawanikwe pakati pedu vanogona kuita nyasha dzokusundidzira vamwe munyasha. Kana zvadaro kudenga koendeka. Bhuku yoti ndo zvatinoziva nazvo kuti muri vadzidzi vaJesu kana pakati penyu pane rudo. Mwari wokudenga atibatsire, vatiitire zvakanaka. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai. Toda kukutendai pamasikati iwano mataura nesu. Mataura nesu nekuti manga mune chirevo nesu. Pakati pedu pane vanoda kusundidzirwa. Pakati pedu pane vakamira vachitsvaka vokusundidzira. Hatingafanani, ndozvamakareva zuva riya. Mukati varombo mucharamba munavo nguva dzose. Hatingafanani, asi makatisa mumaklasi, mukatisa mudzimuri, mukatisa munharaunda, kuti tione neziso romweya. Panoda ruoko rwedu kuti vhangeri renyu igenda mberi. Tibetserei mutiitire zvakanaka. Tibetserei mutipe mweya wokugona kutiwira, kugona kumirira kupindura kwenyu. Sezvakaita muranda padziva achimirira kuonekwa kwenyu. Tatenda hedu kuti matinzwa matirapa, mataura nesu. Kana zvose zvaitwa, rangarirai kunyora mazita edu mubhuku roupenyu. Tanamata muzita raJesu. Amen. Musha unosimbirwayo umo musina urombo, mude wakakomborerwa, tozo rora tese umo, rinda wakatiwira, rinda wakatiwira, rinda usingashori, kuti mutoro warema, uyo wapiwa na Mwari. Musha uyo unonisa, rinda usashore, rinda
wakatiwira. Rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, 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 usingashori kuti nzira inemedzwa. Funga akaitakura kuti moyo watambudzwa. Nani ye wakatambudzwa. Rinda, rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rinda, rindira, rinda, usingashori. Ramba wakatsungirira, usarege kunamata. Kuzorora kwaswedera. Rinda, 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 usashore. Rinda, rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rinda, rindira, rinda, usingashori. Rinda, rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rindira, rinda wakatiwira. Rinda, rindira, rinda, rindira, rinda, usingashori. Rinda, usingashore. Itepile Jesu fela, kienalifika laka, kekeka itepabuna. Itepile yena fela, Jesu Christe kilifika. Hote huhu hutafita, hote huhu hutafita. Falififili musira, kiikutatwa Rom Yahweh. Musififo sesituna, kitomamiho huene. Kiemilifikengeli, tomamihu kiresite. Muomomwe kimusawa. Isifungo siqinile, ulabo abamthembile. Nanxa mina ngidangele, uJesu ngisamthembile. uJesu Kristu litwala, konke kunye kuzodlula. Konke kunye kuzodlula. When he shall come with trumpet sound, oh may I then in him be found, letting his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ
Christ the solid rock I stand, all other ground